Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret amaconfessions. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu dzatinoitwa iye Glory, and if this is your first time being here, ndichasiya playlist somewhere here kana kuti up between these two places kuitira kuti mugone kuita catch up nenyaya dzedu nekuti dzakati wandei, asi musaregawo kusubscribe kana kuri kuti muri kufarira zvamunenge maona pano apa. Mushure mekunge taposta nyaya yanesoro kuTikTok, vanhu veTanzania vari kuuya nenyaya dzavo. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Ini neshamwari dzangu taiita zvekuhodha makontena. Vatete tosheya hembe dzedu dziya dzokufanana dzinonzi dzemarana dzokuti unosangana nadzo dzakapfekwa nevanhu 20. Taitova netumashop twedu mumamozi tichitotenga zvichidofaya. Taiti kana zvinhu zvikasvika nekontena tosheya, sekuti kuunza kontena kwaisada munhu 1 kwaidhura. Kwaida kuti tiite maonere pamwe. Saka taita kanzatu kuunza kontena, toita kanzatu kupa taxman mari yake. Taidoshanda tichisara nechange, upenyu kuchiendeka. Vakatenga maplots vakatenga, tingoenderana nemaprofits aunenge waita. Iniwo ndaive ndakatenga kasikoro kangu kuti ndiite maboat sales per hour kuti ndikwanise kunonga 1 or 2. Zvaiva zvakanaka zvakadii. Vatete chakauya ndechakauya. First consignment yedu yakangomera makumbo. Container rakashaikwa kuti raendepi. Zvairwadza. Tainge tabhadhara chinhu chatisina kuona. Tainge tabhadhara mhepo. Apa une rent inoda kubhadhara nezvimwe zvinoda mari. Takati tazviona neshamwari dzangu, tikachema, tikanyaradzana, tikasimbisana. Takaunganidza mari zvakare. Zvaiva zvisiri nyore nokuti tainge tisina staff yekutengesa. Saka mari dzacho dzaingova dzekubatanidza. Zvisinei takamanidza kuita scrap through kwakuunganidza mari ndokuhodha dzimwe hembe dzakazadza kontena zvakare. Takafara tichinzwa kuti kontena rainge raiswa mungarava, uyezve taifanira kuritarisira mwedzi yaitevera. Kwanga kusiri kure zvako. Ndaizohadira towana staff yedu totengesa. Vatete asina nhasi handinzwisisi kuti yaiva sabotage here kana kuti kontena redu rechipiri rakabatwa nataxman richinzi raiva risina kukliwa. Takamhanya kuti zvose zvifambe, tichifunga kuti taiva tapedza, tikanzwa zvonzi kontena redu raiva rabatwa. Raiitwa investigations rekusmugula dangerous goods. Takaperegwa, taiziva kuti hapana dangerous goods, asi painge pasimuka mhepo yenyamavhuvhu chaiyo. Takaona kuti mweya wainge wasimuka uyu waida kutotisiya tiri marombe chaiwo. Mapartners angu neni vatete takaronga kuti taifanira kunotsvaka chaita kuti makontena edu ose ashayikwe. Takaronga gwendo rekuenda Tanzania. Samantha ane kwaanga anzwa kuti tinobetserwa nokuti zvaiitika kwatiri zvanga zvisiri normal. Directions takaita ekunyorerwa pasi. Sezvo taingoita zvinhu tose, takadecida kungofamba tese. Ndiko kwakava kutanga kuromba kwangu. Kuromba as a group. Takasvika patakarayirwa zvechokwadi paizara kuti pamwe. Tisati tambopinda, n'anga yainge yazviona zvatainge tafambira. Takati tichingosvika, n'anga yakasutswa ikataura zvatainge tavinga. N'anga yakati taizopinda 1-1 chero hazvo tainge tauya tiri group. Taiita business rimwe, asi madestiny edu ainge akasiyana. Asi zvaiva strange paarrangement iyi zvaiva zvokuti waiti kana ukashandirwa nasekuru, waisatenderwa kusangana navamwe, waizotorwa woendeswa kwako wega, mozoonana pakudzokera. Vatete mukatarisa arrangement yen'anga iyi muchaona kuti yaiva designed kuti pasava neanoziva zvaitirwa umwe, ende zvawaitirwa wainge usingatenderi kuzvitaura kune umwe. Chijana changu chasvika, n'anga ikatora ruoko rwangu ikatarisa mukati meruoko rwangu. Vatete vakanditi ndaiva nebright star mberi kwangu. Muvengi ainge azviona nokudaro aida kundiwisira pasi. Mumba men'anga maiva nezvinhu 3 zvaipachena zvandakaona. Paiva nemuswe, handizivi hangu kuti waiva muswe wemhando ipi. Maiva zvakare nemutsvairo uye maive nebhaketi. Sekuru vakanditi ndisarudze chinhu chimwe chete chekuti ndigopumiwa mhepo nacho. Ndakaziva kuti mutsvairo ndiwo unoshandiswa kupuma mhepo dzevamwe. Ndikasiya ndikati evo zvangu ndikakatane nemhepo dzevamwe. Vatete ndiyo zvenzira yakaita ndisasarudze zvakare bhaketi. Ndikati aizve ndingaziva kuti vangani vakagezwa munyama umu.
handina kuziva kuti pakusaridza muswe ndiwo achava mavambo ekutambudzika kwangu mukati meupenyu. N'anga yakatora muswe wandainge ndasarudza ikanditi dare rangu raizofanirwa kunopedziswa usiku murwizi. Zviya zvekuti mvura yemurwizi inotonhora chokwadi rugare rwuya. Vatete usiku hwakasvika ndikaenda nenyanga iya kurwizi. Handina kumborohwa nehana zviya zvokutya kuti ndinogona kubatwa chibaro. Ndaive nezvimwe zvivindi zvandaitoshaya kuti ndaive ndazviwanepi. Ndasvika kurwizi ndakasvikokurura hembe dzese ndikapinda murwizi. N'anga yakakururawo nhumbi ikatanga kutora mvura murwizi ichindimwaya ichitaura nechirudzi chandainge ndisinganzwisisi. Dzimwe dzenguva vatete n'anga yaita kunge yabatwa netrance yava kuworld kwayo yoga. Ndakadzoka kurwizi ndichiita kugwagwadza ndikawana pamba pen'anga pakaveswa moto wenzeve dzatsuro. Ndikasvika ndikagariswa pamoto ndikafuratira mabvasuro. Vamwe vangu ndaivaona vakagara muchaungwa chaivepo, asi handina kukwanisa kutaura navo kusvika zuva rechitatu rasvika, ndipo paipera marituals acho. Zvemushonga zvakazopera tikazosangana neshamwari dzangu totoenda kumba, asi hapana akadhisikasa zvataive tasangana nazvo. Yaingovafungira mwoyo rwendo rwembwa. Tichidzoka hedu kumba, kontena hatina hedu kuririkavha, asi ini handina kuita basa nazvo zvakanyanya nekuti zvinhu zvangu zvakatanga kuvhurika. Pamuso wandainge ndashandisirwa ndakapiwa kapisi kekunzi ndidambure kamwe ndoisa pakanaka ndonohenga pese pandinoshandira. Chiona zvinoita vanhu, kuita mavhu nemarara. Vatete nekuwanda kwebasa ndakatozotsvaga mumasikana vanobatsira zvekuti at one point ndakatomboita mashopu anopfuura 10 ndichiwana close to $3,500 per day. Vatete, shamwari dzangu dzandakaenda nadzo kuTanzania dzakatanga kuzvidistenza pandiri. Mari vaiva nayo asi yanga isina kusvika palevhu rangu. Ndikati haiwa igodovhele sekuru vainge vakataura pavakatasa maoko angu kuti ndichaita mari chiedza changu chigopenya. Saka zvekuti vainge vasingachandifarire ndainge ndisinei nazvo. Asi vatete, pane chinhu chimwe chete chandainge ndisina kunzvera zvakanaka. Ndaifunga kuti ndapiwa laki nechipisi chemuswe wandainge ndapumiwa nazvo. Izvo kwani ndainge ndabatiswa zvinopisa muswe wemhungu. Ndaive ndabatiswa muswe wemhungu menyu yakazondipandukira ikandiruma. Vatete, ndaiti kana ndakarara ndainzwa senge pamubhedha panorara munhu, kutonzwa kuti pane chinhu chakavata padivi pangu chiri kufema asi ndisingachioni, kunzwa kuti ndine munhu mumba. Zvakandishungurudza kuti ko chachiizve choitika. Chero hazvo ndaiva nemari yakasvinura, love life yangu yaiva non-existent. Munhu wandaifambidzana naye mushure mekudzoka kuTanzania wakandidropa sepotato rinopisa, asi pose apa taiwirirana tichitova nemaplans, asi zvakazongoti nonono. Usiku hwese ndaivata ndichishandurwa nechinhu chandisingaoni. Ndingangoti yaiva repi iyi, nokuti zvaive zvisina chibvumirano. Taurawo nevamwe ndovakataura kuti muupenyu hwangu maiva neushereketwa hurimo, saka ndaifanira kugeza negarlic. Ndovata ndakamwaya munyu wemagodo. Regai zvichinzi kana usina kusimba spiritually, rega kudenha mweya yetsvina. Ndakazonzwa mbama kuti pwa kumeso kwangu. Vatete, pamwe pandainge ndakaisa chipisi chemuswe ndakanzwa inzwi robuda kuti saka waifunga kuti ungashandisa simba rangu mahara. Vatete, munoziva ndakavhunduka zvekunodonha straight kuti kungoti. Ndakavhunduka zvekudonha straight kungoti ti. Chaiva chizve choitika kwandiri. Manheru ndakaona chimunhu chipfupi chaiva nendebvu chichiuya kuzondishandisa. Chaiva zvakare nemuswe, ndikaziva kuti mawani ava kuzotanga manje. Chinhu chokuromba chiri kundionesa nhamo tsvuku. Vatete, ndinogara nechinhu chinosviti murume wangu. Ndiri kuchaya mampoto nechikwambo. Vatete, hanzi ndakakushandira chindiripa simba rangu, mari, mavhu nemarara, asi chizve choitika kwandiri. Ndakaita hwejongwe rekuzviruma rikazhamba. Ndiri kurwadziwa nechekuzvicherera ndoga. Ndava bhoo nekuromba. Vatete, zvikanzi kuri kupiwa zvikwambo zvamahara zvinokupfumisa, handidi hangu. Ichochi wanchi handinacho, kuzoti ukaita saga razvo, hai, unosara wava skeleton zve.
ndopaperera nyaya apa. Rega ndimbopindura hangu zvakaoma hazvo, asi tazvinzwira handiti ndo zviripo. I think pamba chona munongouya moteerera, mowa, modzidza, mobva madii, mobva mainda zvenyu, mohwera yenyu zvakanaka. Vatete makasimba here? Ndinoreurira kunoromba kuTanzania. Handidi hangu kunyepa ndichiti ndakarombeswa ndisingazivi. Ndainge ndisingazivi aizova ma-terms and conditions eurombi. Kuziva the finer details, the hidden clauses. Zvekuromba izvi ndakazvipinzwa neimwe shamwari yangu yandichati Jose. Joseph aiva negaraji rake remota, aiva makanika. Kuti ndizivane naJose, ndaingoita zvekupinda ndichitengesa mazai akabhoilwa. Saka mukutengeserana nevanhu vatete ndipo pandakatanga kuwirirana namukoma Jose. Mukoma Jose aiva munhu akabudirira. Vaiita zvekupinza mota kubva kuTanzania zvakare. Pavanopinza motikari paya, vaibva vapinzawo zvinhu zvakaita semaspares. Waiti ukasvika pashopu pavo, waiona kuti pane vanhu vanyaya dzekutsvaka mari. Pamusoro pekuimpota, mukoma Jose vaiitawo zvakare zvekubhirika mota vachitengesa maparts. Work ethic yamukoma Jose yekuti vanongoramba vachitsvaka mari, ivo vanga vagara vaine imwe mari. Zvakaita kuti ndive nechidokwa-dokwa chekuda kuita ushamwari namukoma Jose. Ndaiti ndikapedza maraundi angu ekutengesa mazai, ndaimbonoduka zvangu namukoma Jose tichitandara. Vatete nguva yakafamba tikatanga kujairana, panga pasina zviya zvekuti mutengesi wemazai kana kuti mutengi wemazai. Takatanga kuwirirana kupfurikidza zvokuti vainge vasingazivi history yedu over the years. Vaitogona kufunga kuti taiva bhodhi nomunin'ina zveshuwa izvo bodo zvaingova zvekusangana mutaundi. Vatete mukufamba ndichitengesa mazai aya, maingotaura zvinhu zvakasiyana-siyana zvichinzi Jose aiva akabata mushonga, aishandisa mushonga, asi ini ndini ndaitwa pamberi poramba nchiti bodo mukoma Jose vanodya cheziya ravo nokuti ndaiona kushanda nesimba kwavaiita. Ndakarodzwa nemashoko aitaurwa nevanhu, ndikanonyeurirawo mukoma Jose kuti pane mashoko akashata aitaurwa pamusoro pezita ravo. Ndaida kuti zvisazosvika munzeve dzavo, ini ndaiviziva ndikanyarara, zvaisazopa picture yakanaka. Saka ndakanyeurira mukoma kuti pane nhaurwa yekuti nekuti. Mukoma Jose vakatoseka vakati vaisazvitsvaka, zvagara kukura kwembwa hautadzisi nzou kufamba. Chavo kwaiva kuruka mari, zvezvimwe izvi zvaisavatadzisa kutsvaka mari kana nekapisi kadiki. Pagaraji pavo paigara pakazara kuti pamu, kuita sekuti inyuchi dzainge dzakaunganira uchi. Takava nekuvimbana namukoma Jose zvekuti pavakazoti vaida munhu anovaperekedza kuTanzania kunotora mota yavo mbune, handina kufunga ruviri kuti ndoenda here kana kuti ndorega. Ndainge ndisati ndatombobudawo muZimbabwe, gwaro rekufambisa zvangu ndaiva naro rainge risina kumbobuda munyika. Vatete kuti nditore gwaro iri ndaive ndavimbiswa uchi nemukaka navatete vangu vari kuUK vachiti vaida kunditora kuti ndinosandura upenyu hwangu. Ndakati ndatora gwaro rangu, vatete vangu veUK vakazongoti zii kunyarara, kuchaya runhare vaizenge vasingachapinduri. Ndikaziva kuti ndaiva ndarindiswa dhongi rakaora, ndikanoti mhere powo ndiri kuseri kwedanga. Saka mukoma Jose pavakati vaida kuenda neni kuTanzania, ndakava nomufaro vatete, ndikaziva kuti zvaiva zvanaka. Gwaro rangu rokufambisa raizomboiswawo chidhindo chinoratidza kuti wainge wambobuda. Ndainge ndisina expense. Mukoma Jose vakati vaizoita ma-expenses ose. Ipapo ndipo pandingadai ndakanyumwa kuti dzaimbova tsidzidzei. Rega zvangu ndipinde munzira ndimbonofurwa nemhepo. Chero ndikasapfurwa nemhepo, iyo exposure yakangonakawo wani, ndizvo zvandakazviudza. Takaenda Tanzania namukoma Jose tikasvika zvakanaka-naka. Tati gidhe muTanzania, ipo ndakaona chokwadi chaitaurwa kumusha chokuti mukoma Jose vainge vaine chiturikwa chaiva chokwadi. Mukoma Jose vaimhanya-mhanya kunoona vanhu vavaiti vavo. Musi wekutanga ndakafunga kuti pada zvimwe mukoma Jose vainge vati nzve kumbonoona zvimbana zvavo zvemuTanzania. Mukoma Jose vaingowanda-wanda. Musi wechipiri same story. Zvemota vakungotaura mastories ekuti mota haisati yava cleared nedzimwe ungano dzavaiona kuti idzi inhema. Alright, dai mota yanga isati yava cleared ko kuZimbabwe takangobvire tichimhanya zvekudai. Handiti tingadai takauya zvinhu zvose zvaringana. Vatete ndakatyiswa nazvo ndikati kuda hazvo inyaya yekuti kupinza motikari ndainge ndisina hangu experience nazvo. Chokwadi chose ndakazongosangana nacho musuva
retatu. Foni yangu yainge yapera moto, ndikati beta ndipinde murumu ya mukoma Jose pahotera yataigara nditore chaja ari manheru kuti ndigowana kuzotora mapicture ekuratidza vaiva kumusha kuti aiwa ndaive ndabuda abroad. Kundoti pindikiti muromu maivata mukoma Jose hana yangu yakatanga kurova kuti pangu kurova chaiko. Mukoma Jose vaive vakashama kuti bhurunyunyu chaiko pane zvavaitaura vakatarisa pamira. Mukoma Jose havana kucheuka asi vakandiona nepamira ravainge vakatarisa kuti ndaiva ndapinda. Iniwo nekushamisika nekurwa nehana ndakabva ndabuda very fast. Ipo pandakatanga kurangarira kuti tisati tabva kumusha mukoma Jose vaive vanditi vaida kundiitisa mari asi ini handina kuzviisa musoro. Ndakangotiwo inyaya yekuti munhu ainge amwira. Mangwana mukoma Jose vakafuma vachiuya murumu mangu mandaiva ndakavata. Ndaiva ndisina kuvata asi ndaitya kutarisana navo nezvandainge ndaona. Vaiva pachena semhanza yembudzi iri pabvi kuti mukoma Jose vane zvavaiita behind closed doors. Vatete ndakaramba ndakafunga musoro. Vakasvika vakandivhura musoro vakati ndaive nemaoption maviri, kuvajoina kumishonga okufa nokuti zvandainge ndaona zvaisaonekwa nemunhu akararama. Vatete ndakasarudza hangu better life asi ndaizofa ndambotya rifa renyika. Mukoma Jose vakandisimbisa kuti zvaive zvisinganetsi as long as ndatevedzera mhiko chete. Regai ndigare ndataura kuti handina kunge ndaziva materms and conditions kuti akamira sei. Ndaingofunga kuti unongosvika utaura zvaunoda then boom wopiwa udzokera kumusha. Takaenda kun'anga dzekuTanzania dzinonzi Wanganga. Asi vanoita zveuroi zvisiri zvekuramba vanonzi vana wachawi mutauro weChiswahili. Vatete ndakaenda paya akanditi kuita mari kwainge kusinganetsi. Ndaifanirwa kunotenga mira, girazi chairo vatete aya atinozviringa nawo kuti tione kuti zvinhu zvose zvakaringana here. Vatete ndakaenda kumusika ndokunotenga girazi rangu kwakuenda naro kuna wachawi uya. Wachawi akatora girazi rangu riya kwakurinyika mune umwe mugomo. Handizi kuti mainge mune chii asi ndinoziva kuti girazi rakabuda rakati piriviri kutsvuka. Vakati ndizvitarisa pagirazi apa vakabvunza kuti ndaona chii. Ndakapindura wachawi kuti ndaona munhu anenge ini asi akaita semumvuri akashama. Akabata nhengo yakwe akairatidza pagirazi asi pamberi pake painge pane mari yakawanda. Wachawi akati ndidzo dzaiva mhiko dzangu. Kwakutora chisvo kwava kunditi jada nyora nechepasi pesikarudzi yangu, rimwe gumbo nyora. Akati tenge magirazi ane chitsama agare mumba. Takabva pawachawi paya manje ndava kugaya kuti ndaitei, ndiko kuromba kwacho here. Heya mukoma vaishandisa kavha yemota tichitoyemura kuti vari kuita zvine musoro. Izvo zvataiti zvine musoro kwaiva kuromba. Ndakadzidza vatete kuti usayemura upfumi usingazivi kwawabva. Mukoma Jose vakatora motikari yavo asi rwendo rwekudzokera kumusha rwainge rwakareba. Ndainzwa kuremerwa namukoma. Zvimwe pada yaive nyaya yekuti ndainge ndoziva pavainge vakatsika. Takasvika kumusha. Chainge choitika manje ndechekuti ndaiti kana ndoda mari ndainomira ndakashama pagirazi riya. Ipapo nhengo yangu vatete inobva yati kwi kumira. Ndikangorasa mbeu chete mangwana ndinowana mari iri mumba. Mabricks emari nyowani vatete anoratidza kuti haana kana kumbobvira apinda muruoko rwemunhu. Ndakasira kune vane nhamo. Ndakangopfuma speed yandakapfuma nayo chero fast and furious haina chayakaona. Ndakatenga imba yangu ndikavaka chopu asi ndakaisa magirazi aya amunoti full body view. Kana zvinhu zvacho zvandibata zvinotoda kuti ndinorasira mbeu pamberi pegirazi. Ndakatozoona kuti handina basa nemunhukadzi. Chero akafamba pamberi pangu akashama kuita sekuti tsinga dzangu dzakafa kana kutonhora. Vakadzi vanongozvikanda pandiri vachichiva mari yandinawo, vachifunga kuti zvimwe vangaisa makumbo mupfu asi ini handina hanya nawo. Vatete ndiri kufunga kuti magirazi aya ndiwo ari kundipedza simba. Kuda zvimwe ndakadopiwa chikambo chechikadzi chiri kudya mbeu kana kutenga mbeu yangu chondipa mari. Zvandiri vatete hazvisinomo. Mari ndinayo chaizvo asi upenyu hwangu uchazovei ndisina shamwari yerwendo kana vana vanomhanyisa nawo mumba. Vatete kuna wachawi haudzokeri zvekumhanya sekuti kubva zvandaromba haungoendi unoita kuinvhaitwa
kwete kungomuka semhepo. Vatete mukomadhoze wokundibatisa matope asina mvura, ndiri kungovaona vachigivela mumastreets. Mazuva ano vane new recruit mukomana wepagasa anonzi Taylor, asi manje ini ndiri pashi nyasi kuti ndonunura Taylor here, kuti tiza neupenyu hwako garwe harina kuvata asi rakamirira kumedza. Asi zvepoita imwe tsekende yokunzi ndikataura ndinoonekwa, izvezvo handitozivi kuti zvandanyora nyaya iyi kwamuri ndichararama here kana kuti ndichaurayiwa, handichazivi. Asi vatete ndaneta ini neupenyu hwekuita muranda. Vatete mukaona ganda rangu ndakatsvuka kunge popo, kwete nekuti ndakazvarwa ndiri mutsvuku, asi nawe kugara mumba ndichitya kuti nhengo yangu inogona kungotsamwa. Apa ndinonzi ndirase mbeu pamberi pekirasi. Handina social life vatete. Unenge utya kuti zvino zvikakubata pavanhu ugodii. Vatete ka, hamudi kuva mushango dzangu. Apa zvinhu zvacho hazvina timetable. Chero rakacheka nyika zvinenge zvichiti enda pamira. Ndazoneta manje, dai hangu ndakaramba ndiri kumazai, ndaizova nemufaro wakawandisa. Zvinzwira tonga zvinhu zvinoitika munyika. Vanhu vazhinji kana vakateerera nyaya idzi vanokahlamara kuti naivedwe zviiko izvozvi, vanhu vari busy. Ende hazvina kutanga nhasi ka, kwai no sin under the sun is new. Hapana chinyowani. Zvinhu zvakabvira kare zvichiitika, zvinhu zvirimo, asi kungoti yezvino people are coming through with their stories. Getipinde munyaya inotevera tete. I'll call myself Lisa. I'm 21 years old and currently in university. I've been watching your TikTok for a while now and I've started watching on YouTube. And you've opened my eyes to so many things that go on around us. Sorry, I'm typing in English. That's what's easier for me. I've been contemplating writing to you because it's something I wasn't ready to talk about. I'll have to change a lot of things because I don't want to be known, so the names and ages are not accurate. When I was in Form 3 going into Form 4, I had just become a prefect at my school and everyone was so proud of me. This was around December, just after we closed school. But let me take you back a few months back. I was invited to a birthday party by a friend and we were having fun. There were games, music, food and alcohol. I've been drinking and I don't know if it was just me or the alcohol, but I just started noticing the birthday boy. So me being me, I decided to approach him. I spoke to him for a bit and we started kissing and we went to his room and he had sex. I'd never done something like that, but at that time, there were a lot of things happening in my life and I just didn't care. We used protection. I wasn't that reckless. I gave him my number and started talking to him and automatically we were dating. I didn't see how fast things were going, but because I liked the guy and he actually liked me too, I decided to go with it. He was a good boyfriend, I won't lie. We would hang out all the time and he stayed close to my house, so I got to see him a lot. He would post me on his Instagram all the time. He would like to show off me basically, and everyone, and I mean everyone, knew we were in a relationship. Everything was perfect until he had to go back to school. I didn't get to talk to him for 1 or 2 days in the beginning, and then it turned out to a week without talking. And sometimes I would send him airtime so we could talk, because this place was at a farm and there was zero network, so we would barely speak. So my attention got diverted elsewhere and I started talking to an old boyfriend of mine. Somehow someone found out about this, and when I started talking to this other guy, so they decided to visit my boyfriend while he was back home and told him everything, that I had been talking to this new guy and I had cheated. So my boyfriend had been acting weird, and that's when he called me and told me what he had been told. These guys had told him that I am a terrible person and no one should ever sleep with me without protection because I'm probably sick. Mind you, this guy and I had finally stopped using protection because we were officially boyfriend and girlfriend. When he told me that, I knew I was wrong, that I had indeed cheated. But when he said that people thought I was sick, it shattered my heart. That's the most horrible thing anyone could say about me. And don't get me, I'm not coming after people who are sick. But the way my boyfriend said it was with so much disgust and sounded like he believed them. I immediately knew who had told him, because the guy was my ex. I wasn't thinking straight.
I didn't even know what I was doing, thinking or feeling. All I knew was I wanted to die. I went into my sister's room and took the biggest bottle of pills I could find and started drinking them one by one. At that time, I had been staying with my sister because I was about to get into Form 4 and it was close to school. I drank 40 of them. This medication I did not even know. I felt this peace. I want to describe how I felt. I didn't feel anything. I didn't feel pain, just calm. I felt high, which I probably was because I overdosed on drugs. I felt like I needed to sleep, and if I did, I was never going to wake up. When I realized that, I stood up with the strength I had told my sister. I couldn't even stand when I got to the hospital. It's then that I realized what I had done. I had to stay over for night observation, and everyone thought I was pregnant. I wasn't pregnant. I didn't want to exist anymore. I felt like everyone was going to look at me with disgust, and I just couldn't stand the thought. I recovered, but I was high for 2 whole weeks and I never got counseling. I used to have panic attacks during my recovery, and not the small ones I have, the ones where I felt like I couldn't breathe and it felt like death all over again, but I didn't want to go anymore. My whole family couldn't understand why I did it because to them, I had it good. I was an okay child, a good student, and I had just been made a prefect. That's when I was closest to my death and the most depressed. Any sad thought would make me cry. I couldn't even handle the slightest pressure because I felt like everyone hated me. Now they knew the rumor and that I attempted to kill myself. I often think about that day, and every December after that, I kind of get sad during the holidays. Maybe it's just the spirit of suicide still trying to attack me. I think of how much I've grown and how I've changed. I'm no longer this naive girl who is easily persuaded. Well, don't get me wrong, I still mess up, but I'm able to predict how something is going to go. I don't care what people think about me. And in uni, I once got infected, and I was telling my friend how I felt like it was STI, but it wasn't. After I went to the school clinic, and apparently it was very normal. I kept saying how I felt like it was an STI. A girl had it and spread the rumor over campus. So I was the girl with an STI. And when I found out, I didn't even care because both me and my boyfriend at the time had both been tested, and I told him about the infection because I went to the clinic. But to think former me would have killed myself over such thing sounds insane now. I still suffer from suicidal thoughts and depression, and it got very bad the other time that I started self-harming. But I never attempted to kill myself because I had little more appreciation for life and I saw the pain I'd caused my family. I'm happy to be alive and to be here. I thought I would share. Thank you, Auntie, for listening to my story, and I hope to share more as time goes on. So Nyaya Yanyorwane, she's still a baby. Well, how old did she say she was? She's a 21-year-old. Ndiwo maproblem anosanganiwa nevana vedu. Kazhinji unotozoona kuti vana vanokomita suicide. Handiti munorangara kuti pane mwana uya akakomita suicide. Vana vanokomita suicide. They don't want to be alive anymore. But do you know what that means? It means for the next 10,000 or 20,000 years you're going to be dead. Hausi kudzoka. Hakuna reverse gear, hakuna maspace. Hakuna second chance. Kana ukangofa zvavharana. Mozvandaura. So makuseni pana ndichitobva kunosiya vana, I was actually talking to someone tichiti sometimes we run away from our problems tichifunga kuti kufa ndiko kugadzirisa maproblems, but unotozoona kuti kazhinji kacho munhu anenge ashori nemwana, saka ukafa iwewe nhasi vana vako vachatambura 10 times kutambura kwauri kuita. Whatever you're going through, it will pass. Nothing lasts forever. Saka it's okay kupfekawo face yako vanhu vokuseka pacampus. It's okay. Zvinodarika, vanowana new news idzi dzativa still. Zvakafanira kuti nditi zvakafanira nenyaya yemusikana ari kutrenda anonzi Nadia. Nadia ari kutrenda zvomene.
asi muti uchatrenda kusvika rini? Vanhu vachadora zvinyowani dzedzadova still news dzikoda hazvichatinakidzi tachijaira. Tajaira ningirikini saka hapasina chinyowani. Takuda chimbo. You understand me? Saka hapana, nothing lasts forever. Pana mave nyaya yembazi. Handiti. Nyaya yachona handisati ndapedza kuinyora. Vanotumira maaudio ari a bit slower, but ichauya nyaya mama vemubhazi vekutora bhegi rebhuruu. Ichauya tichaiposta zvakare muzuva ramangwana. A few days ago I was on Facebook, then I made this post. Ndichaiisa apa. Ngatimbotaurai. Vedu vemunongoziva kuti vatete vaya vauya, but ndo reality zvingagoniko. Post iyi yakasindibata. Handimoziva tose tine maplan. Totoziva kuti toda kudai. Hanzi in the middle of unfinished plans, your death will come on an ordinary day. Zuva chairo ringobuda. Musi wamwe wakunovati achinofunga magumbezi niwonga kuti wamumochari. Imi. And the world will continue without you. Muziva. Unoiswa mastatus vhiki 1 week. Wambula shuwa ere shuwa wabirira zvakwadza. Vanodoendera mberi noupenyu vanosvara vodosvara vanenge vachitobika sadza. And vanotoda kubika sadza ka vachiwa soko iroro vaneva kuti washara. Life ichitoenderera mberi. Now the comment says, I'm not afraid of death. I'm afraid of its timing. Unfortunately, we have no control over this thing. It is death's timing. That is, it decides to come and take you. And it's funny how some of us in this comment section don't know how close or closer may we see the end of this year. Amen. Always have this at the back of your mind. Kuti one day zuva richasvika nenguva. Kana nguva yacho yasvika ugone kuti ai Mwari gandiite pusha one more step. No. Vana vane vada kuda kutogwa kuchikoro vodotadza kusvikako. Mwari ngatibatsire. May God help us. So why am I saying that? I think this light is too much. The reason why I'm saying this is ndikutaura nemunhu wese ari kuona chirongwa chino muzuva ranhasi. Kuti if you live in the diaspora, especially for our people who live in the diaspora, out of this continent. Ndoda kuti muhwisise. Ndoda vanhu vanogara out of the continent. Continent yeAfrica. Kuna na UK, kuna na Poland, kuEurope, kuma-island, zvingodaro. Handiti, ndiri kuti inini. Asati ambosvikako zvesu titomboziva kuti zvakatarisa kupi zvinobva kupi, UK yakatarisa kupi kuti Poland inobva kupi, zuva robuda kupi, zvofamba sei, hatombozivi nothing about it. Asi kuti life yedu isusu vari kuno kumusha muitire easy. Life yamama vari kumba uko na daddy kuti vaitire easy. Ingotora ikapolisi aka. Handiti akambodhuri. Kungozvibhadharira ka 6 pounds kana kuti ka 10 pounds kako kekudiaspora insurance every month. Because should anything happen to you, uchaona kuti zvinhu zvako zvose zvinenge zvakarongeka. Ndoziva kuti vamwe wenyu panapa muri ma-keyboard warriors munenge muchigone vanhu paFacebook kakara. Zvozonyadzisa musi watozokona mama mune zvimwe zvikofini zvemuti wenyemba. Kana kuti makuitigwa maGoFundMe. Guys, let's be responsible. I know kuti we are full of life and Mwari vakanotipa upenyu. Handiti zvese asingatingovai vanhu vakaita sei vakarongeka. Ngative ma-Africans who are different. Nhasi makusenda mukanjisa posti yemwana wangu anga achienda kuswimming school. So she enrolled with swim school mandaisa. Ndanzwa mwa kutaura kuti aiwa black child muri kuchinja kanarrative yevana vatema. Isusu hatigoni kudhidha. Mai mwana atobva gogwe asi kudhidha chaiko hatigoni. Handimozviona. Saka we are saying let's change the narrative of our children. Let's change our own narrative as Africans. Tirege kuita ma-GoFundMe warriors. Handiti, handimoziva kuti diaspora insurance, should anything happen to you, vanokubhadhara 20,000 pounds or $30,000 inova mari inoshanda, because panoitika zvakadai panodiwa mari. Thank you guys for watching. Nyaya dzanhasi madziwa dzadziri tense. Tinokushuvirai zvakanaka. Mwari akuitirai zvakanaka. Ndinokukurudzirai kuramba muchitumidzira nyaya dzenyu. Musarega handiti. Masingagoni kunyora vaya munotumira ari maaudio, but audio 10 up, 10 out. Uno 10 up point yachona. But my audio, they're a bit slower because we have to sit down and type and what. Asi anozouya zvavo. Thank you guys for watching. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana. Got milk iripo. Tisati taenda kune gurupu ramasingles. Imika muno zvamakambobona.
riri kunaka iroro. Ndirimo zvangu ndeichiwa nyaya dzavanhu masingles anouya vakawanda. Okay, basically vakawanda vakadzi, saka tiri kukurudzirawo kana mune mabrothers enyu vanani enyu vari single wants to be in the group who are single and searching, ndichasiya link mumacomment section. Handiti yediaspora insurance ndichasiya zvakare mumacomment section. Mune muchitaura nhamo dzavo vamwe wakati still single, chero kada kusumudza roko mufamily meeting haunungwi because uri single. Vanotaura nhunha dzavo vana vevamwe vasikana zvakaoma, asi it's a happy place. Totoona makuseni vanhu vachiti mamukasei imi kani nemagentlemen aripo ari kutsvagawo zvese zvakarongeka. Tokutendai uyezve tokurudzirai kuti mujoine. Handizivi kuti kuTikTok ndichazviita sei because ndoramba ndichikupromisa asi ndiri kutadza kuisa link. Alright, bye bye. Isati pedzi zvekutaura tisu yavantaurisa. Muve nezuva rakanaka. Bye bye.